panic over mass protest. Aiwa tona panapa kuona Newsday vaya vakabata headline ravari vanyora vachiti aiwa panguva inoi the regime it is now panicking pamusoro pemaprotest ari kuonekwa kunzi aiwa in all dimensions. Aiwa kuri kuona kunzi maticha they are planning to demonstrate. Tikuona vana bomshogeza nemo veterans aiwa musi wa31 aiwa vari kuenda mademonstrations avo. Toona mamwe mademonstrations akaplanwa musi wa20. Tikuona panapa the regime is now in a state of panic. Sanapinda mashoko mudanyora panapa don't subscribe or like or turn the bell icon. Timira mepa now mobile mchinzi. Police yesterday issued a stern warning against illegal demonstrations amid growing calls for nationwide protest over the country's worsening economic and political crisis. Outspoken war veteran Blessed Bomshogeza on Tuesday night rallied Zimbabweans to take to the streets to demand President Emmerson Mnangagwa's resignation. The developments come as Police Commissioner General Stephen Mutamba clarified that his office does not have the mandate to permit or ban peaceful demonstrations. Mutamba was responding to an application made by concerned citizens of Zimbabwe last Friday for permission to hold nationwide protest. Tomaswara kudanyikwa panapa vanhu vachiti aiwa ichi chiitiko chakanyasa kumaka aiwa a situation yakonekwa kunzi aiwa these guys they are fearing maprotest. Number 1 vanopa mastern warnings ekuti aiwa vanhu vasainvolvewa maillegal protest. Number 2 Stephen Mutamba aiwa apiwa in application nemacitizens aikumbira kuti vapiwe grant kuti vakwanisa kuita maprotest. Anoya kuti his office haikwanisi kumisa maprotest kana kugranda maprotest. Chitiwo chakaonekwa kunzi kunyange ofisi yake iri ofisi yepamusoro-soro anouya achinoisa nyaya yacho kuJOC. Zvaonekwa nevanhu kuti aiwa these guys they are really panicking. They don't want to be blamed and they don't want to let people also demonstrate just because they know kuti people vanhu they are now fed up. Vanhu vadhakwa nezviri kuitwa nethe regime. Tudze mafungiro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu tudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.